Thank you. Right, coming now to the word of God, which I'm going to share with you. I, I'm a, can I say I'm a good listener? I don't know. Those who have tried to see whether I can listen to them, they can confirm in some way. But I just wanted to say tonight I am going to talk about something many people have asked me to talk about. They have requested that I should repeat the topic which I was invited to make comments on, something that is going on right now in the world, right now in our countries, which might be, bringing up a lot of questions on whether, on how Christians should respond to some of those things. What is the Bible saying about this? Then let us look at the scriptures which relate to what should be done in our own settings or in our countries. So somebody brought up a scripture which is Romans chapter 13, verse 1 to verse 7, which is talking about respect for authority. Respect for authority. Respect for authority. Kana kuti kuremekedza vanhu vane simba. Maybe ndo zvingangotaurika muchishoda kuti kupa ruremekedzo kune vanhu vane chinyi, vane simba kudarika ani, isusu, kana kuti those who are in authority. So respecting them. So what does the word of God say about that? So I'm going to read here what Paul is talking about, because Paul was also writing, responding to an audience that was also confused, asking a lot of questions about how Christians should respond to people who are in authority. Right. So this is the word of God. It says from verse 1, everyone must submit to governing authorities, for all authority comes from God, and those in positions of authority have been placed there by God. So anyone who rebels against authority is rebelling against what God has instituted, and they will be punished. For the authorities do not strike fear in people who are doing right, but in those who are doing wrong. Would you like to live without fear of the authorities? That's a question. If you want to live without fear, do what is right, and they will honor you. The authorities are God's servants, sent for your good, right? And if you are doing wrong, of course, you should be afraid, for they have the power to punish you. They are the God's servants, sent for the very purpose of punishing those who do what is wrong. So, you must submit to them, not only to avoid punishment, but also to keep a clear conscience. Verse 6, pay your taxes too, for these same reasons. For government workers need to be paid. They are serving God in what they do. Give to everyone what you owe them. But that is correct. Pay your taxes and government fees to those who collect them, and give respect and honor to those who are in authority. Wow. It's interesting, isn't it? I think it's a crucial topic, right? Or a crucial scripture that we should learn and understand what it means and what Paul is trying to say, right? So then somebody asked me a question like,
So is the Bible saying that if someone has got authority, achitidzvanyirira, right? Because ane authority and is a leader of the government, an authority, but ari kutidzvanyirira. So tinongo respect. Nekuti ndozviri kutaura shoko raMwari. That was a question posed. Then vamwe vakapindurawo kwandakanga ndaidzwa kuti ndinotaura vakati unofanira kutongoteerera because zviri kutaurwa nemunhu mukuru. But I just want to clear the mist here to help people understand what God is saying. To start with, when the word of God says everyone must submit to governing authorities, what that means is there must be authority somewhere, right? That governs us, right? Even mumba muna baba, and it wanonzi ndiwo musoro weumba, right? Varimo baba. The word of God again talks about that. Kuti husband, wives, submit to your husbands. But then it goes on to say, husbands, love your wives. So I want you to take note of something here. That when the Bible is saying, wives, submit to your wives, right? And then it is also teaching the husbands to love their wives. So what does that mean there? It is simply trying to say that if a wife is loved, do you think that a loved wife can fail to submit to someone who is loving? I can go for some question. She have to submit herself because she's being loved. She's being loved. Yes. Right? What if she is not loved? Then that is it. She will not. Right. So I'm coming back now. I'm giving you live examples which are simple, right? Yes. Then we come to authorities, governing authority. Like we are saying, the Bible gave husbands a mandate. Yekuva misoro yeumba, and it. Apart from saying love your wives, the word of God also says provide for your family. Those royani. Yeah, but that's the role. So I'm coming back again. You need respect. You need your wife to submit to you. But you don't provide to your family. Providing here is meaning provision to say, Baba vanonotsvagaka. Right? Chikafu. Nezvese kuti muri idini ifare. Saka kana baba vacho navari lazy. Right? Vachingoti chete ndini baba papi pano, right? Varungoda chete respect. Can we say that's what the Bible is saying? No. The Bible is saying wives submit to your husbands. Husbands who are loving, right? Husbands who can provide. So meaning to say if husbands cease to provide, right? They deserve maybe not to be respected. In fact, we can't say they are not respected, but they are inviting that themselves. They are leading other people into temptation, right? So it goes back to the authorities, even ingadai iri government, right? Yamuru kuona iripo. Government is put there to look after its people, its citizens, to provide its citizens, to love its citizens. That's why pane inenge ichinzi rule of law, constitution. Saka government inenge iripo pakuita uphold that rule of law, loving its citizens, to say kana munhu akatadza zvataurwa naPauro anosungwa handiti nemapurisa onzi takusungira kuti takuona uchiba handiti. Saka kusungwa zvataurwa kunzi be ready to be punished. Unenge waita zvisina kudini kunaka. But ukaona government ichisunga munhu ari kuchema ane nzara, onzi tiri kukusungira kuti uri kuchemerei. Kana mwana akarohwa mumba, iye ari kuchema kuti mama I am hungry.
then ukotonzi shut up or tyairwa nechiwepo. Can we say that parent is a parent? It's not a parent. Can we say mubereka akaiswapo naMwari? Because mubereka akaiswapo naMwari anzi love your family, provide your family. So government yakaiswapo naMwari yanzi look after your citizens equally, love them, right? Treat them equally, guard against evil. Ukaona vamwe vakunoba vanoita shoplifting vaya ndakakuti iwewe ndakakupa mapurisa anenge achienda kunosunga vanhu vari kudini, vari kuba. But manje government ikasiya kunosunga vanhu vari kuba, yoita basa rekuswera ichisunga vanhu vari kuchema kuti tine nzara. Haisi government yakaiswapo nani ba, naMwari. Yakapretenda, inenge yakapretenda like zvinoita vamwe. The word of God says, chenjerai vamwe vanhu vachauya kwamuri vachinge makwai, idzo dziri mhumhi, vakapfeka hembe dzemakwai asi mukati mavo ari mapere. And they look like sheep but ari mapere. Basa remapere kuuraya nekudestroya, right? So we may have such type of governments. They don't deserve to be respected. When I say respected, I'm trying to say haumubvumirwe imimi kuvatevera kana vachiita zvakadini, zvakaipa. Verse 3 yati, it says, for the authorities do not strike fear in people who are doing right. You get what I mean? Right? But in those who are doing wrong. So the proper government should instill fear to those who are doing wrong, not those who are doing right. So mkaona yakuita opposite, iyo ichiprotecta vari wrong, ichisafisa vari chinyi, vari right. Haina kuiswapo nani ba, naMwari. Then another question yatinozobvunza, yakaiswapo nani? Right. Na Satan, no good answer. Because don't forget, God is here, the devil is here. But neti chifamba izvozvi ndichibuda munomu ndichiti ndakwenda kwandiri kuenda, ndina Mwari paside pangu handiti. Satan ari paiwo futi parutivi, because arida kundihwina, arida kundibvuta kubva kuna Mwari. So ndogona kutanga zvakanaka. I can start well, right, today. Sezvatinoita kuti vamwe vanhu vanouya kwatiri sezvinonzi zano rake Satani rinouya serakadini, serakanaka. Vamwe vanouya kwatiri vachiti we will be nice to you, anditi. Oro vanogona kumira pamberi penyu votaura kuti aiwa, okay, nezuro ndakambenge ndiri bhinya saSauro but ndatendeuka, anditi. Hazvina kushata izvozvo. Ukanga watendeuka pachokwadi zvakadini, zvakanaka. Saka vamwe vanonyepera kuti vatendeuka, vanyepera manje varikuda kukuswededzai padhuze sezviya zvinonzi ukaenda kuna Garwe, kuGarwe ukati Garwe hero sadza roti swederera. Anditi Garwe hero sadza swederera. What is Garwe is trying to do is ari kuti svika padhuze tinyatsopinda pakati pemvura pakadzikadzika ndigokubata haupabude. Saka Garwe rinonge richiita unge riri kuita befriend, swederera. Sezvamunoona manje kuti magovernments mazhinji anokwanisawo kuziva kuti vanhu vese vakuenda kuchechi. Saka maleaders iwayo anogona kuswerawo ari kuchechi, achiuyawo achinyepera unge akupindawo chechi. Vachikuti vari kuti dini, swederera, handiti, swederera. Iwe uchidini uchiswedera manje, vakanga vari kuchechi kwedu, vakanga vari kuchechi kwedu. But vabuda ipapo mangwana chingwa chakwira, hapana kana message inobva kwavari inotaura kuti no, price control, dzikisai chingwa kuti vanhu vagone kuchidini, kuchitenga. Inini segovernment ndaakukupai subsidy, vanhu vemabekari ndiri kukupai 10% yekuti kana muri kuita maexpenses ekuimporta flour, ndaakukukavhirai segovernment kuitira kuti vanhu vangu vagare zvakadini, sezvataurwa kunzi father provide for the family. Havadaro. But nezuro vakanga vari koko kwamamuri kuchechi kwenyu uko vachiti swederera muri mese. Chingwa chokwira mangwana havamuke vachiti what's going on? No, okay, tell me, vanobika chingwa chii chanetsa. Corona musisina muno, there is no wheat in Zimbabwe, so we are importing from South Africa. So duty
kukonzera kuti tikwidze chingwa. Okay, no problem. Okay, because I have got a deal with China or Russia who are bringing money into the country, so I'm going to divert that money because vachera magoridhe edu and it's sakatine mari, so I'm going to take 50% from that and give kunemi vanhu vemabhekari, so that chingwa chinotodzika pachiri pachachagara ipapo icho chitodini futi chitodzikisai futi because ndakupai subsidy. And it those notaura kuti the government is making mega deals with China or Russia, right? And they are doing that to please their children. Is that making sense? So ndozvo zvakaita izvo zvona baba mumba ari kuda kurespectwa nemukadzi wake, right? Is that making sense? Yes, that's what the word of God is saying. So ndangoda kuti tidzidze because kuna vamwe vanhu vari kufamba vachingotaura kuti hurumende kana yangozviisa yaiswa naSatani kana kuti yazviisa iyo pachezvayo, because munhu azviisa by force achishandisa tsvimbo mugodzi. It is as good as kushandiswa naSatani, haana kuiswa naMwari ba, because Mwari haadzidzise zvinhu zvakadini zvakadaro. So hazvisi chikunzi ba vanorespectwa nekuti vanokudai. Chireka ndikuti chikutaurirai manje kuti kana muchida kuvarespecta, how do you do it? You can still have the obligation. Kuvarespecta now is to say, like this time we are Mazwane, we are going for general election next year, and we have the by-elections happening around. Respect yamunofanira kupa government iripo yacho now ndeyekuti kana vati register kuvhota vakupai chance endai munoregister kudini kuvhota. Irespect iyoyo ndokunzwa zvinorehwa, because ivo vari kuziva kuti vari kudawo kuti imimi mugovaudza chokwadi pamunonovhota paya paya. It's a way of telling them kutika kuti are they doing right or wrong. Saka mukasaenda kunoregister kuvhota hamusi kurespecta government yani ba yenyu yacho. Imimi munoti iripo yacho zvakanzi nebhaibheri ngati irespecte, and akuya kusaidi racho manje kuti muirespecte paurong hwayo, kuti kana yati yanguva yekuti muchiti testa kuti tiri right here, handiti ndio vadaidzira ka date rekuti kune mai elections imota hati register kuvhota hatiende kunovhota. You are not respecting your government. Respect ndeyekuteerera manje zvavataura zvakanaka izvo zvekuti nguva yekuti testa yadini yakwana, put us into test. And sezvatinoita pamaanniversary, wakasochata karekare unodzoka futi wakuita wedding anniversary muchiita revisit zvitsidzo zvamakambodini zvamakamboita, ukaona mukadzi wako achibvuma futi zvitsidzo izvozvo zvinoreva kuti ari kuti zvauri kuita zvakadini zvakanaka. But ukanzwa kuti kana kuti anniversary yacho ngaigare zvayo, handiti kureva kuti pane zvidini zviri kuitika. So ndiri kuti hausi kurespecta. Saka chirespecta nekuti handei kuanniversary yacho, but pane pakunzi do you do woti inini nditotenda murume uyo handipa mukana nhasi wekuti nditaure kuti 20 years zvichifamba here. Saka ndati vanhu vese munzwawo ndibva ndakutaurirai, kwete kungoti I do zvefeki futi. Iwe uchiziva kuti wabva ipapo uri kunorohwa futi chimwe chibhakera. That's not it. Chibva watora shandisa mukana iwoyo wokutaura kuti zvaita zvakanaka wakomana, ndapohwa mukana woti nditaure kuti zviri kufaya here kana kuti hazvisi kudini hazvisi kufaya. So kurespecta ikoko, you get what I mean? Irrespect iyoyo, because akuchimuudza nekuti iye ati uya tiite anniversary timbotesta wedding yedu, and also test kuti manager uyu ari kufollowa here, because manager kune mumwe manager anongoda kutyiwa. But do you know kuti manager atoriwo nemaparameters ezvinhu zvinomukontrora management yake. Saka hakusi kungoti nekuti ndi manager tongomuteerera. Aiwa, munoita machecks and balances ekuti ari kuteedzera here zviri mumanagement policy yani yake. Anogona kunge ari manager agotanga kukufurirai mese kuti ngatipotei tichibira kambani. Mungoti nekuti ndi manager ari kudini ari kuzvitaura moti hanzi irespect iyoyo nekuti akaiswapo naMwari kana kuti akaiswapo nekuti akanga akaqualify kuita manager. Atotanga kuita haachaqualify because haakumonyorora zvinhu zviri pamutemo, haachaqualify. Saka haasiri worth, haateerwe.
stop following. Ndokumudzidzisa ikoko. So I hope you are listening, right? Kuti muzive kuti zvinorevei kana zvinzi maKristu munofanira kuremekedza maauthorities kana kuti government dziripo dzakaiswapo naMwari. Kana chinhu dzakaiswapo naMwari zvakare musazokanganwa futi kuti Mwari, God does not operate in a vacuum. Mwari anoshandisa iwe nani neni. Saka iwewo kana wakashandiswa naMwari uchienda in good faith kuti okay, akamira pamberi pevanhu akataura kuti ndaimbova Sauro, nhasi ndaachi Pauro. Bhaibheri rako roti okay, mukweye munhu kana achinge atadza haamukizvere, ngatimbomupa another chance. Mamupa another chance, iye akutora advantage yekumupa another chance kwamakaita, odzokorora futi the same thing, kana kutoita worse pane zvaakanga ari asati atendeuka. Imuramba muchiti bedzi nekuti mototi akaiswapo nani? Aiyo, that's not it. Paakaiswapo nguva yacho iyo akanga ari kuratidza kuti akufunga. Imimi muchishandiswa naMwari muchimuisapo nekuvhota, makanga muri kuzviita out of fearing God, kuti munhu atendeuka hatingabva tamuita condemn. You see what I mean? We can accept him, but tamupa chance iko zvino atadza manje. Saka hachizi chitadzo kumubvisa, chitadzo kumudzorera. Mazvibaraka, hamusi kutadza kana muchimubvisa this time. Iso chitadzo chamunema kutopara imimi semaKristu kumudini? Kumudzosera. Maakufamba muchiti akaiswapo naMwari muri imi makadini? Makaisa. Mwari havana kumuisa because ivo vakati thou shalt not kill, thou shalt not steal. Handi saka imi maakutomonyorera Bhaibheri manje. Maakuti hanzi Bhaibheri redu raakuti thou shalt kill, thou steal. Ndimakurichinja. Saka ndimane zvitadzo, ndosaka Bhaibheri richizoti kuna vakoronike, kana imi vanhu vangu vandaidzwa nezita rangu, kana marega zvakaipa zvenyu, ndicharapa nyika yani yenyu. Rinei razviona Bhaibheri kuti vaakurasika ndivanani? Ndimi. Isu wana Reverend Cliff. So I hope you are listening, because zvinobatsira kumba kwako, zvinobatsira kubasa kwani kwako zvakare, because kubasa kwako unongochitambira mapeanuts, unoramba uchitambira peanuts nekuti ndiwe uri kuramba uchipinda muchinyangadzo. Uri kuzvinzwa zvandiri kuzausanangura? Yes, kumba kwako uko ndiwe unoita kuti marriage yako irambe iri sawa, because uri kuti zvakanaka ndizvo zvakaipa, uchiti zvakaipa ndizvo zvakadini zvakanaka, uchiti zvinovava ndizvo zvinonaka, uchiti zvinonaka zvakudini zvakuvava. You have lost, sense of taste, right? Lack of sight again. So you need to recover. So I thought tonight we can share this and help one another. Kuti tingonzwisisa kuti shoko rinorevei. Hatisumbotaura nyaya dzekunze uko dziri outside zvamunotaura imi kuti hanzi church and politics what. Tiri kutaura mavhesi ari muBhaibheri, ari kutaura magovernment nemaauthority, ari kutaura kuti hanzi vanhu vakamonyorera mutengo wanoendeswa kupi? Kujeri. Handizve vanosungwa. Yes, vari kutaurwa vacho vamonyorera mutengo zvandataura ndo mashoplifters vari kuenda kunoba mustoro. Wosungwa nemai nemapurista, because government in a rule of law. But kana isisina manje, right, yakuswera ichisunga vane nzara, vari kuchema nenzara, matsotsa ari kubira government havasi kusungwa. Imoti yakaiswapo naMwari, yakazviisa iyo, yakaiswa naSatani. Aiwa, kana muri vanhu vekwamwari, kamirai kwamwari mutaura chokwadi, because it's only the truth that shall make us free. And we will be free very soon if we start to speak the truth. God bless you. Mwari wakuitirei zvakadini zvakanaka. Zvanzi do what is right and they will honor you. Handizve itai zviri right mese muone. Zimbabwe yese, nyika yese kungoita zviri right ka1 mese. Ngomira muchiti aiwa mukanzedai munoba mota aiwa isusu hatibi. Takanzi ndina Mwari musadini usazoba. Zvino muri kuswera muri kumadhiri uko makapfeka kora dzenyu maakutobawo futi. Maakudya zvakadini zvakabiwa, togoita sei izvo zviri izvo zviripo. Hamuchatsvaga kuti zvabva nekupi. Itai zviri right mese muone kuti havakurespecta here. Vari kurespecta vozi vachati ko vanhu ava tiri kuvati idyai chingwa ichi chabiwa. Handiti vese vari kuti hatidye zvakadini
tine nzara zvedu asi hatidye zvakabiwa. Unza tokungodya kana kuti tine nzara nemabhishop nemaprofeti. Muchidyawo ma-US akabiwa mungoti nekuti tiripo. That's wrong. Nyika yedu hairapwe, asi tikaramba kudya zvakabiwa, hanzi ndichakurapirai nyika yani yenyu, zvinotanga kuchinja nekuti ivo vacho vachati respect of. Ndezvezvandataura kuti kuva respecta kuteerera zvavanotaura. Vati endai huyai muchitivhotera mutiteste. Saka endaika. Kana vakakumanikidzai zvezvatinoitwa zvezviya, unosvika kaoskoti my mother told me to choose this one, but I like to choose this one. Right, because iwe uri principled. Handizve, but pana anga achikumanikidza, achikumbunyikidzwa. Kuita zviri wrong. Uchiti ayo, I like to choose this one because I know what is right. Yes, ndokunonzi kupona. God bless you. Mwari vakuitirei zvakanaka. So, having said this, because mibvunzo yese iri kubva kuZimbabwe, kwandozvarwa ini, kwandakaberekwa nekwandakakurira, kwandiri mwana wesoil. Saka kune nyika yedu. Saka ngatimbo joinai rwiyo rwuri panapa rwekuti irwo nyika yedu Jesu timboichemerawo tese uri ikoko ini nekwandiri, tinyatsonzwa kuti Mwari vari kuti kudii, ndokuinamatira kwachoka. Right, tomboinamatira nyika yedu, nekuti kainamatira inoita zvakanaka. Nzira yatiri kufamba iko zvino inotanga kufamba zvakanaka, uye tichitaurirana, tichijekeserana sezvinotaura Isaiah kuti uyai, come let us reason together. Kana zvakatsvuka sei tichazvidini, tichazvichenesa. Ndo zvatiri kutrai kuita manje, kurizina on these scriptures dzatinenge tichinyeperwa zvedu nevanhu vanenge wasarudzaiwo kujoina mbavha. Right, izvo zvisiri izvo zvatakadaidzirwa kuti tiite. Bhaibheri redu rinoti thou shalt not steal, thou shalt not kill, love your neighbors as you love yourself. So ngatimboimbai tichinamatira nyika yedu. Yeka yedu Jesu, yeka yedu, yeka yedu, yeka yedu Jesu, yeka yedu, yeka yedu, yeka yedu Jesu, yeka yedu, yeka yedu, yeka yedu Jesu. Takasungwa Jesu, takasungwa Jesu, takasungwa Jesu, takasungwa Jesu. Sonungura Jesu, sonungura Jesu, sonungura Jesu, sonungura Jesu. Tuma Koronike 7 verse 14. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu rekunzi maKristo, vakazvininipisa, vakanyengetera nokutsvaga chiso changu, nokurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa ndiri kudenga, ndichavarapira nyika yavo. Haleluya. Wafundisi udzai vanhu
kuti nyika yaparara. Vafundisi udzai vanhu kuti nyika yaparara. Vafundisi udzai vanhu kuti nyika yaparara. Vafundisi udzai vanhu kuti nyika yaparara. Zimbabwe yose tauriranai kani kuti mbavha nemhondi hadzivhoterwe. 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 Nyika yedu, nyika yedu, nyika yedu Jesu. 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 Musarudzo dzedu penderai, penderai Jesu. Musarudzo dzedu penderai, penderai Jesu. Penderai, penderai, penderai Jesu. Musarudzo dzedu penderai, penderai Jesu. Baba penderai, penderai Mari. Oh Jehovah, nyika yedu, nyika yedu Mari. Penderai, penderai Jesu, penderai Baba. Nyika yedu Mari, nyika yedu Jesu, nyika yedu Baba. Penderai Mari. Vanodzvanyirira cherai mwina, mvura zhinji chanaya. Vanodzvanyirira chera mwina, mvura zhinji chanaya. Chidhanana chera mwina, mvura zhinji chanaya. Chidhanana chera mwina, mvura zhinji chanaya. Zvakanga zvakadaro kuna Mavambo chapter 6. Mwari vaona kuti nyika yaora, vanotaura naNoa, taurira vanhu muvake ngarava nekuti ndichaparadza. Wadikani ariko mutumwa, Mwari vanotaura naye munyika yeZimbabwe. Ngatibatanei semacitizens tivake nyika yedu. Mwari vanesu. Hallelujah. Nyika yedu, nyika yedu, nyika yedu Jesu. Nyika yedu, nyika yedu, nyika yedu Jesu. Nyika yedu, nyika yedu, nyika yedu oh Jesu. Nyika yedu, nyika yedu, nyika yedu Jesu. Pindirai, pindirai, pindirai Jehovah. Tarwaziwa isu. Pindirai, pindirai Jesu.
nyika yedu bo Jesu, nyika yedu Mwari wangu. Yes, that's our prayer for our country. Kuti Mwari vatibatsire vationese. As the word of God says, vanoti vane maziso ekuona asi havadini havaoni, vanoti vane nzeve dzekunzwa asi havadini havanzwe. So we need to pray to God so that he opens our eyes to see what is right and what is wrong. Then we know what to give or respect to and what not to respect. Because kuramba chinyangadzo irrespect iyoyo zvakare. Kuramba kutadza kupinzwa into sin, it's what? Respect, because we are respecting God who says he puts authority there, he put leaders there. So if we follow him and cease from lying, from telling the truth, right, then we are with God. So God bless you. God bless you. I think now you know what it means to give respect or authority, to give respect to people with authority in your family, at your workplace, in your governments, in your countries, in your world, wherever authority is coming from. That's what the word of God here means. It's not the literal understanding that you may want to understand it that way. You need to dig deep and ask the Spirit of God to help you interpret. It's very clear, as you have seen it, that vanoteererwa vanhu vanenge vachiita zvakanaka uye vanhu vanoitawo zvakanaka vanorespectwa. God bless you this evening. Amen.